Mwana atsanangura akati matorero akamuita, akatomutora akati uri kunoita mukadzi wake. Saka hanzi ikoko kuMozambique paakasvika, akatosvika achitopa maintroduction kuhama dzake dziri kuMozambique achitoti ndauya nemukadzi wangu. Hanzi kubva ipapo muna 2013 December wacho wakasara opera, akanga akutotanga kutomuita mukadzi kubva pache achine 5 years. Tina mama vatariro uyu mwana anga akabiwa kuMozambique. Regai tinzwe kuti vakazofamba sei, vakazoenda here kunotora mwana kana kuti urongwa hwacho hwava papi? Ndakazoenda kuDiamond FM ndikabatsirwa neveDiamond FM kuti ndiwanirwe mukana wekuti ndisapotwe nemapurisa ekuti ndifambe nawo, because kwakusingaiti kuti ndiende ndiri ndega sekuti kunhu kwandisati ndambojaira kusvika. Saka zvaiva zvisingabviri kuti ndifambe ndiri ndega. Saka takazoperekedzwa nemapurisa, nemota yemapurisa, tikasvika kuSouth Down border post, ndokwatakandotorera mwana tikadzoka naye zvakanaka. Wakanga wakachengeta mwana tikavatenda, vakazondobatsirwawo nekamari kashoma shoma because wanga wakuchema transport kubva kwawakaita naye kumba kwaaichengetera kusvika naye pabhodha patakazomutorera. Takamutorera pabhodha kuziva tisina mapepers akakwana ekuti tipinde mubhodha reMozambique. Saka takatovakumbira kuti vatakure mwana vauye naye pabhodha. Ndopetakagumira pabhodha tobva tatosangana nemwana wedu bva tatotakura kwautoya naye. Patakaenda pacho, iye matsanangurira akaita iye muchengeti wemwana akati haana chaakakwanisa kuziva kana kuudzwa nevanhu kuti mwana akafamba so. Iye mwana akatotiza uri usiku kuenda paaichengeterwa. Paakauya pabhodha tichizomutora kuzouya kunoku, akatouya futi usiku. Ko baba vemwana mamazovaudza kuti muri kuenda kunotora mwana? Baba vevana vanga vaudzwa nemafoni amene wakavafonera. Saka havana handinokwanisa kucommunicata navo. Ivo vakangoti regai timhanye kunotora mwana, mazwira akangoita nehanzvadzi yake. Takatosvikawo vako kubhodha kwacho ikoko. Saka mapurisa pawakanzwa information yekuti baba wacho watotungamira nehanzvadzi yake, sekuti tisingachagarisani, takungoti uyu ugara kwake ugara kwake, vakazopa mukana wekutoti aiwa munhu ari ikokoko ane mwana, tisakwanisa kuti asape mwana kuna baba wacho, ngavamire vari ipapapo kusvika tasvika nemota yemapurisa tozotakura vese touya navo. Saka mwana mazomuona achitaurawo nemi kana nemapurisa, ari kutaura here kuti munhu akamutora ndiani, uye achitaura pane zvamuri kurangarirawo here kuti pamwe angaita nhingi akatora mwana? Ari kutaura mwana kuti munhu akamutora, pane zita raataura ndarikangama. Saka hanzi ndiye akaenda naye, vaitoita chigwishu vachifura nemumasango vachienda kusvika vasvika ikoko. Madescribe ari kuita ndomuziva, takanga tairoja tese. Saka taingogara sekutoti tiri vanhu vari kungoroja tiri panhu hani. Asi imimi pemakashaya mwana, makazoona here kuti baba vemaigarisana navo vatama havasisipo pamba? Pandakatobva kubasa ini ndakatosvika pasina vasitoripo. Dhora rakatolokwa hapasitorina pawaishandisa kudhora ravaigara pasitorina. Saka handina wakakwanisa kundipa chokwadi kuti munhu eumwe adini abuda aenda. Saka kusvika muzuva ranhasi hamuna kumbobvira matombovafungira baba ivava kuti ndo vavatora mwana? Handina chendakafungira ngekuti hapana chokwadi chandakaunzwa chakazara chekuti ndizive kuti ndivo vabuda nemwana here kana kuti pane zvimwe zvaitika. Asi ivo havana kumbonetsana kwevakaita nemi here
kuzosvika pakuzotora mwana, kana kuti pane zvavakambotaura kana makambonetsana, kana kuti vakambokupfimba iwo mukaramba kuzosvika vati varoda kukufikisai vachikutorerai mwana? Tinombobvira tambotaudzana zvokuti takachinjana mashoko akashata. Ini ndaingobuda nchingoenda kubasa kwangu kobika sadza kutauni ndichidzoka manheru, chingoenda ndichidzoka manheru, zvoti time yekuti tinyatsokurukurirana yanga iri shoma. Kwaya kurungoti maswera sei, mamuka sei zvega. Achibvunzwa kana kuti nekunzwa kwenyu ari kunzi mwana imutorerei? Mwana atsanangura akati matorero akamuita, akatomutora akati uri kunoita mukadzi wake. Saka hanzi ikoko kuMozambique paakasvika, akatosvika achitopa maintroduction kuhama dzake dziri kuMozambique achitoti ndauya nemukadzi wangu. Hanzi kubva ipapo muna 2013 December wacho wakasara opera, akanga akutotanga kutomuita mukadzi kubva pache achine 5 years kusvika nawo paakazotiza, akazokwanisa kutiza akura, akuziva kuti regai nditize. Asi nemakore agara uko muchiti ari kuitwa mukadzi, anga asati ane mwana? Haana kutombobvira aita nhumbu. Iye paataura achibvunzwa nemanesi ati handinombobvira ndaita nhumbu. Because iye wacho anga achitoti mwiri wake wese wakazara mavanga ekurohwa, achirumwa, anga achitipangidzira mavanga musana, musofoni. Zvese izvi zvaya zvakazara mavanga ekurumwa nekubayiwa nemiti achirohwa, zvese izvi zvakazara mavanga. Zvomudhindo wekuti munhu mutsvuku kaanenge achioneka kurohwa kwaanga achiita neshamhu achiita sei. Saka izvozvi zvindasununguka nekuzwe mufaro wakanyanya. Kana pendinonga ndiri kudzikisa misodzi yekuti ndiri kufara kuti ndasunungurwa mukati mweupenyu hwangu. Mawana mwana wenyu? Haisi nyore kuti mwana akakidnapwa wozomuona ari kurarama sezvatamuona ari. Vamwe vanototi vana akakidnapwa unozotomunzwa kuti kana akaurayiwa kana kuti akazozwi. Saka ndiMwari akaita kuti amutungamirire, azogona kutiza, azogona kuchengetwa namai vava vakamuchengeta, kuti azogona kutsanangura kuti ndiri kutsvagawo vabereki vangu nehama dzangu. Kutsiswa makomba kuita kutema miti mihombe mikuru iyi. Savaingoda munhu wekushandisa Sandaka akatiza ainawo akapfeka. Inorwadziwa zvemukati izvi. Hembe yake yanga ainayo upenyu hwake hwekurarama. Hazi ndaingoti ndomonera Zambia wotowacha izvo. Zambia racho kwakarekeresa, Zambia zvakaita izvo. Zambia racho hanzi akatoribora ishamwi chimuti chepamoto chine moto. Otorawo chine moto, ochipisa munhu achine moto. Hanzi aitopisa kusvika paganda.